korake mangwananano. Nyaya yatiri kutaura pano, yatinoda kutaura nezvayo pano nhasi, inyaya yokutenda kana Mwari achinge akuitira zvinhu zvakanaka mukati muupenyu hwako. Pane zvimwe zvinhu zvatinenge tichikumbira, zvatinenge tichishuwira mukati muupenyu hwedu, kuti dai Mwari andinzwa, dai Mwari andiitira ichi. Asi kana uchinge wazoitirwa chinhu ichocho nenzira yawanga wakatarisira nayo, kana neimwe nzira inogona kunge yaitwa nayo naMwari yawanga usina kutarisira, unofana kuzodzoka futi. Semapfugamiro awakamboita uchinamata, unofana kuzodzoka futi, uchidzoka uchiya uchinamata, uchiti Mwari ndinokutendai nezvamandiitira. Pawakwira napo ndopaunofana kudzika napo. Hauti ukakwira mumuti wozoonekwa wakujamba. Ukakwira mumuti, pawakwira napo ndopaunofana kuburuka napo. Tiri kunzwisana here? So mangwananano Jesu ari kufamba, ari kuenda kwaari kuenda. Ari kupfuura nepamuganhu waiva pakati peSamaria nerimwe guta rainzi Galili. So anosangana nevarume 10. Varume ava ndofunga munongonzwa vanhu vane kambo kavanoimba kokuti vaSamaria nemaJudha vambofe vakadyidzana. So pane maJudha varipo 9 nemuSamaria mumwe chete. Vanhu ava vane chirwere chavainacho. Chirwere chavainacho, vari kurwara chirwere chemaperembudzi. Imi ndofunga munoziva maperembudzi, ndo inonzi leprosy. Chirwere ichi chirwere chekuti kana ukange uchirwara, hamufani kunge uchigarisana nawamwe vanhu, because chainzi chirwere chinotapurirwana ukagumana nemunhu anenge ainacho. Semuno muZimbabwe tine imwe nzvimbo iri kunonzi kwaMutokoko, kunotonzi kuchigona, kana kunzi kumaperembudzi, kana kunzi kuMutemwa Leprosy Center. Ndokwaichengeterwa vanhu vakadaro ivavo. Munotoenda muchinovaonera ikoko, havafani kunge vachigara vachisangana nevamwe vanhu. So vanhu ava vaichengeterwa kunze kweguta, ndokwavaigara. Saka Jesu aipfuura rimwe zuva achidarika nokuya, varume vaya ndobva vamuona. Saka vamuona, vanodeedzera vachiti, tinzwireiwo tsitsi, nokuti vaisatenderwa kugara mukati mevamwe vanhu. So vadaro varume vaya, Jesu anobatikana navo, anobva avaudza kuti, anobva ataura shoko rekuti vapore. Ngavachienda kumaprista avo, nokuti waifanira kuzonochenurwa, waifanira kutozonopiwa sort of like card, kana kuti a certificate yokuratidza kuti aiwa haucharwari chirwere ichocho. Saka vari munzira yokuti vaende kuyaka. Varume vaya, nokuti Jesu ataura word rekuti vapore, varume ava vanopora. Vamwe 9 ava vanopfuurira mberi nerwendo rwavo, vachienda vachida kuti vaende vazonokliwa nemuprista. One akanga ari muSamaria aona kuti maperembudzi chirwere chokuti unoita maronda pese pese, unodimbuka zvigunwe, unoita sei, unogona kudimbuka kana nzevei kana kudii. Hameno chirwere ichocho zvachakaita chaimboriko kudhara, but iye zvino chinenge chakuenda chipera. Saka muSamaria uya aona kuti inini ndinenge Mwari anenge andiitira nyasha, Jesu andiporesa. Anobva adzoka. Jesu adzoka kudaro, ane mubvunzo waanomubvunza kuti manga musiri 10 here? Ko vamwe vako 9 vari kupi? Vamwe vapfumbamwe vari kupi? So Jesu anoudza murume uya akadzoka achiuya kuzopa kutenda kuti aiwa, Mwari akuitire chii? Akuitire zvakanaka. So mangwananano, mhuri yeZimbabwe, ndauya pano, nyaya yangu yandakatarisana nayo, munoziva tiri muGeza Revolution, munoziva tiri mustruggle yatiri, tine minamato yedu yatanga tichiisa, tine minamato yedu yatanga tichikumbira, tine minamato yedu yatanga tichikumbira mazuva ese, tichikumbira Mwari kuti dai Mwari vatinzwa. Tine vanhu vakasungwa musi wa31 March, vanga vari mukati metorongo. Nezuro takaona musocial media muchitenderera mashoko ekuti vamwe vevanhu ava vasunungurwa. Vanhu ava vanenge vanga vari 95, vari kunzivo vanhu ava 89 vacho vakapiwa mari dzemabheo. Toziva mari dzemabheo idzi hutsinye
une regime kuti munochaja $100 kuti pavanhu 89 panonzi pabude $8,900 vamwe vacho tinoramba tichingotenda tichirumbidza Mwari mangwanana ano tauya pamberi penyu kuti tiye tizokutendai nenyasha dzenyu dzamaratidza kuti marelease avanhu ava havana mhosva yavanga vakapara, asi Mwari toda kukutendai nenguva yavakanga vari mujeri, kunyange dzimwe nguva musi mari dzebheo hasati dzawanikwa, asi toda kutenda kuti finally Mwari mabata mwoyo yevanhu vakapa judgment pamusoro pevanhu ava. Chechipiri, toda kutenda Mwari, Comrade Nyoka Yemabhunu vachiri muusungwa havo, asi toda kutenda Mwari, birth ravo panga pasina, chitupa chavo pakanga pasina, asi birth ravapo, chitupa chavapo. Comrade Nyoka Yemabhunu vainzi vari kupomerwa mhosva yekunzi vakaba masofa, vakatengesa mastenzi, asi nanhasi vanhu vakaenda kunotaura nyaya idzodzo havasati vabudikira kuti vaone kunzi ndivanaanani. Saka toda kutadzoka pamberi pana Mwari kuti tipe Mwari kuti chipo chokutenda kuti Mwari tinokutendai, manyadzisa Faro, manyadzisa Satani nekuita kwake ikoko. Chechipiri, toda kutenda Mwari, Comrade Nyoka Yemabhunu vane mazita ekunyepa vanga vakapiwa nemadate of birth, mamonth of birth, madate of birth ekunyepa, hanzi vanonzi Jeremiah Masiyiwa. Toda kutenda Mwari kuti chitupa chaComrade Nyoka Yemabhunu finally chakakwanisa kusvika kumatare edzimhosva. So Comrade Nyoka Yemabhunu, mhosva dzavanga vari kunenerwa dzimwe dzacho, vakanga vachivanenera vacho, kusvika nanhasi can't get them, can't find them. Mwari aripo pakuda kuexposa vanhu, Mwari aripo pakuda kunyadzisa vanhu. So isu tati semhuri yeZimbabwe neshoko ratapiwa mangwanana ano rekuti mumwe wevanhu vakanga aine maperembudzi aona kuti ndanga ndine zvironda, ndanga ndine chii, asi zvironda zvadisappear ndiri munzira. Haasati asvika kwaanzi aenda anokliwa. Isu hatisati tasvika, asi tati tidzoke mangwanana ano kuti tiye titi Mwari tauya kuzopfugama pamberi penyu, toda kukutendai. Pane vakanga vakatoronga kuti Nyoka Yemabhunu musi wa14 ari kuitwa extradite achidzoswa kuno kunyika yeZimbabwe kuti auye azotongwa kumatare edzimhosva. Mwari tozviziva kuti Comrade Nyoka Yemabhunu havasati vasvika. Pane rimwe date rapiwa zvekare remusi wa20 May, asi Baba toda kukutenda tati musi wa20 May usati wasvika, tati regai tidzoke pamberi penyu tiye tikutendei, tiye tikurumbidzei nokuita kwenyu. Murandarume wenyu ariko, mapepers ari kuprocesswa ekuti apiwe ningi asylum, yokuti apiwe refugee kunyika yeningi yeSouth Africa, asaunzwa kuzodzoswa mumaoko aFarao. Mwari toda kukumbira mangwananana, rambai muchinyadzisa Farao nezvimazano zvake, ende anyasa kuratidza kuti nangwe paya panosinzi anobirira sarudzo, ndo basa rake raanosiita iroro rokuti anozvidhinda zvitupa mabhethi, achiita kuti vanhu vaite zvitupa zviri, mabhethi mairi, achipa vanhu madocuments asipo, achipa vanhu madate of birth asipo, achipa vanhu mamonth of birth asipo, mayear of birth asipo. Mwari tinokutendai neukuru hwenyu, tauya kuzokurumbidzai. Rambai muchinyadzisa Farao nekuita kwake kwakaipa iko, nemazano ake ese akaipa iko. Tinokutendai Mwari kuti makanyadzisa embassy, ndiwo inokuti embassy ndiyo inomirira nyika, ndiyo inomirira nyika mukati meimwe nyika. Baba tinokutendai nokunyadzisa Satani. Tauya pamberi penyu Baba tazvininipisa sekuita kwakaita munhu wevamwe vanhu vakanga vaine maperembudzi uyu asati aenda kunoclear zita rake kune muprista. Isu hatisati tasvika musi wefinal judgment, asi Baba tadzoka kuya kuzopfugama pamberi penyu mangwanana. Ndichikutendai kuti Mwari wangu makamiririra vanhu ava vese 95 havasati vabuda Baba,
asi tadzoka kuuya kuzozvininipisa pamberi penyu tichiti Mwari tinokutendai nokupa bailout kune avo 89 vamakapa. Tinokutendai Mwari, nyoka yemabhuna asati abuda, asi tinokutendai Baba, tauya pamberi penyu kuti tiye tizoti Mwari mangwanani ano makaita henyu mhosva 3 dzaanga ari kupomerwa, 2 dzacho dzakapomerwa dzacho vakadzipomera nanhasi havasati vauya. Madhocuments ekunyepa akanga apiwa. Mwari tinokutendai, maratidza kuti ndezvekunyepa. Farao rambai muchimunyadzisa nokuti nyasha makatodzibvisa mukati meupenyu hwake. So toda kutenda Mwari, mangwanani ano regai tipedzise nemunamato. Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai mangwanani ano. Matimutsa tiri vapenyu uri mukati wemusi wechina, musi wa15 May 2025. Baba tinokutendai Mwari wangu neshoko renyu Baba ramakatipa. Mwari wangu makati kana muchinge matiitira zvakanaka, tinofanira kuzodzoka zvedu tichirumbidza tichikutendai nokukuongai kuti Mwari tinokutendai noukuru hwenyu. Baba, neizvozvo zvamakaratidza mukati mezuva ranezuro, Baba tinokutendai. Chiitai kuti zviwanikwa zvese, mari yese ichadiwa Mwari wangu kuti vanhu 89 havabuda. Mwari wangu, taurai nemwoyo yevanhu venyu. Vana veZimbabwe munovaziva vari mukati meutapwa Baba, asi Mwari wangu taurai nevese vamuchataura navo Baba, vatambanudze ruoko rwavo. Pane vanhu vari mukati mezvitokisi vari kuda kubuda zvinezvi Mwari wangu, mapindira mukati mematare Baba, chipindirai pamafinances Baba. Tina comrade nyoka yemabhunu vachirimo mukati, vane zvavanoda, vane mhuri iri kumba, vane mhuri inoda kudya, vane mhuri inodawo kuendawo kuchikoro. Mwari wangu, taurai nevana venyu veZimbabwe mangwanani ano Baba, semataurira makaita nemacourt officials Baba, vamakataura navo nemagweta. Itai kuti vasazotengesa Baba. Baba tinokutendai mangwanani ano nenyasha dzenyu neukuru hwenyu, nezita raJesu takunamatai, amen. Samazuva yese ndine uranda rwenyu anokupai shoko pano.